Kada ukodi bari. Ndabvunza mubvunzo yekuti kubata kwacho wakabata akarara wese wakakumura mabhurukwa here saka nabuti unoziva here ka tikati mukati mematare ka ukaita so unorohwa iwewe wazwa Singe patiri zo so pane 5-0 patiri so patiri so pane 5-0 wazwa bwenda kutangira nyaya yako kuti iwe chikomba chacho wakachibata neuyu wari kuitei ukanga uri pabhenji apo usanyara apo chikomba chake chakauya chichitondirwisa amai wacho wanga sipo toda kupinda mba ndauya ndikubva kumusha chakauya chakatanga kutonetsana nini chida kutondirwisira pamba pawo because changa chiuya chikuti iwe wakati wakarambana nemurume wako izvozvi murume wako akutonorara naika takandanetsana nacho zvisingaiti mufenzi mame ndakangosha pandazvidzora ndo pandamutera kumba kwake pamba pake chikomba uya ane varume tu wakanetsa nechikomba chacho chakatouya ndakatonetsana nacho chida kuti iye atotori chikomba kuti muchaiona nyewe otiri kwena yairapa yaipa ndakatanga ndabata chikomba ine mukadzi wangu chinonzi nhingi ndozobona pamashopu saida kundirwisa kanyasetauri ndopangoti ndakatandiriza pamashopu aiwa ndakabata chikomba ndakabata Jonathan Sami ane mukadzi wangu musekutanga wangu watu wakasvika bva toenda bva tonombundirana parodi pajunction ndopanda uya akabhando iwe uripo kuti ndandakusvika ndakunyangira ndiri mudrenda unosvika panga wati saka ndakazonobata mandanobata murume bhandi mandamubvunza bhantaura vakati iwe uri baba wewana mukadzi wangu kwaiwe wapwere wako wakabereka zvakakwana uyu wati wangu akabva mangara nyaya yako ipapo ichiripo papo ndabata chikomba akomana iyi mambo iyi ngambuya apa achibva bvuma ndakaitaura wangu uyu tetawa ya 2 in 1 akabudisa $5 akatibvuma mhosva isho aripo i2 in 1 mama kutonga here manje pamba suri kutonga akabudisa ndiri kubvuma kuti ndimutaura kuti inini ndatobva kwandatobva ndiri kuuya kwauri mama kutonga nyaya hatina kutonga maite kamaibvisa munhu $5 mamuri akabudisa $5 yake kuti ndikubva nangoichengeta mari yake nanhasi ndakaichengeta mubvunzo wangu uri kuti muri kuitei muri 2 yoyo nemupurisa makaburisa $5 ndiripo mamuri kuitei taura chokwadi kweri kuenda
taura chokwadi aibvisa $5 pamberi pako nemupurisa iyoyo achiti ndobvisa $5 yei hanzi chikwira bhazi mari $5 udzokere kwabva yakabudisa mari yake $5 yake ndinoenda katoichengeta akatonditambidza ini kuti anzokwire bhazi rako udzokere iwewe nemupurisa mamaenda kunoite kuna Sani muri 2 ainopiwa bepa rake muri 2 nemupurisa iyoyo tasiri tuba mamuri takaenda nemapipi tandakatowanda mapipi maprosecutor emunyanga uchinosunga munhu ari kuda kuya kudaro kwedu kuno munge nemaprosecutor mapurisa amambo mese muchienda ivo kwai kuti mbwe mambo maenda nemaprosecutor nemakunosunga munhu naiye wacho futi makaenda naye mambo kuti mbwe kuya kurutaurwa kwaya ndokwaku iwewe pandakapasa mibepa ndakandinewe mama kazara mumota menye ndaiziwa nhongo ina wewe ndakatora samini kanopanana na pepa rangu na samini kabuda ndikaenda anga aripo ndeni nhongo ina ndiano ona sama wacho kwataka nokuratidza aiwa naisha mari yake kudedza sami achuya hakuzi kuenda unotonga nyaya sami ndeupi sami ndeuyo aine zeterapi yake yanga inayo ndikadedza sami ndikamupa pepa rangu ndikaenda pamakasara muchipinda mumota muchizoita senda ndiripo here muchizobudisa $5 wakutaurira mambo ndaiwepo here ini ndakapa munhu wangu pepa ndikaenda tatruti ngaibude pamberi pamambo ati munhu anotaura zvekunyeba pana mbwe mbwe yerutauro ngeya kubuda manje ndaiwepo ini maina nemapurisa kutoita sefuna akauya sami adedzwa kozi anga adedzwa kunzi auye tionani ari kuti titaurirane nawe kuti ndada kusiyana nemukadzi wako because mukadzi wako akandinyepera kuti ini handina murume saka ndida kuti tionesane tinge tichitaurirana pane vamwe vanhu because iwe unonditira hasha tiri tu hatigoni kuwirirana ba saka tandoda kuti iye tingotaurirana tiri tega saka akabva auya asvika paya vapamba nevanhu vati Tinashe ini handingonge mukadzi wako anonge akandibudira pachena kuti ndine murume akanditi makadini makasiyana saka nawe iripo ini ndiregerero ndakati ina handikwanisi kudini kukuregerera ba handikwanisi kunge ndichikuregerera panapa ba ndinechida kuti pange pane vanhu kuzoitira mangwana kuti vanenge varipo izvozvi mandedza iwo nditi akatondiyenya kutondedza kuti yatitaurira mandidedza izvozvi ndauya kuno kwandinda kana mari yebhazi akanditi mari yako yebhazi $5 vanangochengeta $5 yake andange ndakaishandisa pandauziva mambo ndipekuti mupurisa anga aripo here kuenda unoda kuchaiwa kumastoro kuda kutsvaga pfuma yekuenda kana tezvara wako ukasvika mukadzi wako ano uzvoigara padarapa ati mwedzi amunosomunzwera achiti mwedzi muno so munhu mamunzwa achiti mwedzi yapa 90 days tapa 3 months man izvo sofa iwe mari yawakatadza kuendesa pfuma pa9 years ndo mari yawakazowana pamwedzi yekutobvisa pfuma kwatezva kana ndangoona zvishoma zvakandaona sati pa9 years wanga wazowana zvishoma wanga waona zvishoma zvemari wanga $400 ndiyo wanga wazowana pa9 years dzawanga wagara uchishava $400 uchibva wazowana $400 because mukadzi wako wanga wamubata aine chikombo yainasana izvo chakatanga kubata mukadzi wako nechikomba nekudhimanwa pfuma chi andakatanga kubata mukadzi wangu because ndo zvakakonzera tinge tichinetsana kuti uyazoti tiri kunetsana kumbatisungirana saka chakatanga ndisami kubata sami uyu mukadzi wako achiti sami achikuti una sami ni murume ndakarambana naye kare because ine mukadzi wangu taanisa togare zvakanaka pamusoro pasami iwewe wakatanga kubata sami mukadzi wako achiti kuna sami nine murume takaramba ndizvo here uchibva wadedza wana tezvara wachibva wauya pamba wachibva uchita kutora mukadzi wake kana wakuda kuzoteera mukadzi wako uchitora uvhaya nepfuma vari mukadzi wako iwe wane 9 years usina shungu naye usina shungu dzekunobhadhira pfuma uchibva wazowana shungu dzekubhadhira pfuma nekuti murukadzi wangu akuda kutorwa nemumwe murume anonzi sami saka unofanira uchiwana pfuma yekunobhadhirwa natezvako ndokwauri wewe aiwa pane imwe mhosva yamuri kumangara yoda yedefense nekuti shungu dzaunadzo iwe
Dzazoita kuti uye kudare nhasi. Shungu dzekutsvaga pfuma idzi for 9 years. Wazoiwana pfuma iyo ne 1 month. Dzishungu dzoda kutora mukadzi wako. Wawa kuziva kuti mukadzi wangu ndamubata aine chikomba chinonzi Sami. Not ka 1. Not ka 2. Asi kakawanda. Ukatoita matare naSami akabvuma zvishona mukadzi uyu ari unditi inini nemurume takaramba. Ndozvanandikuziva according nezvananda kuziva nemukadzi. Ndopandireka. Ndopandati iwe uchibva wachiwana shungu dzokunobvisa pfuma yekuti uda mukadzi wako. Ndipo mukadzi wako uri muda futi nanhasi. Iye mukadzi waSami. Ende naSami makaonesana. Hausozererana ka. Kwanzi uri wa mukadzi wako waSami uri muda nanhasi. Muri yangu ndinoida changani. Hausona iri pane pauri kuwanda iwe. Pandiri kuwanda ndipapi. Iwe. Chauri kuda pana basi mukadzi pa. Chauri kuda nchoti kwa mudaro kati nini mukadzi anchadi. Maybe daro chako tisikakwanisi kuti uripe nemuchikomba ichi nemukadzi. Sikaendeka ndine mudaro nchiti mukadzi ndiri kumuda. So that ndikwanise kuripwa nani nini nechikomba. Ndopane nyaya yako iwe. Aiwa handipo changani. Ini muri yangu ndikuida. Isatirambidzwi kuita conclusion ka. Nekuona tikutedza nyaya yako kufamba kwayaita. Iwe uri kuti mukadzi uchamukwanisa. Data dai wakamona kawanda. Uri kuti ndakamona kakawanda. Sami akatokonfirma. Sami akati nini mukadzi ainditi nemurume takaramba. Akaopa $5. Akaopa $5. Tikwira bhazi uwe basi. Mukatomboita fight mumbachiti yo buda mukati mumba mauda kupinda umu. Hando wati Sami ainditi buda muwaya nini ndiri kupinda muwaya kumukadzi. Takatonetsana zvire. Ndipo ndoti pese pa zvese izvozvo uchikuda mukadzi chete. Nekubudiswa muwaya uchikandwa panze nechikopa urikuda mukadzi chete. Muri wana kani? Ndiwo ka? Wangu shangami. Haikuona uyu ka? Wese mune muri yangu, wese muri yangu. Iwe shama. Mukadzi waSami. Iwe urikandwa neSami unogaripi nayo. Unoenda kogaripi manje. Ari kubva mudaro muchiti Sami akatikanda kunze kwewani. Anokanda futi manheru ana. Vatisiyane nemukadzi wangu. Mukadzi wangu ini. Chekutadziswa kurora mukadzi asati ane chikomba chi. Nguva yese chi chekutadziswa pa. Ini chanitadzisa chekuti mukadzi wangu ina nditi ndiri kwaStory kuwedza. Saka iwe wakanorora rayake rida kutanga unotsvaga chihama dzangu. Ndiri kwaStory kuwedza. Ndo matanangudzira inditi. Hakusi kuti ndaishaya mari bapesa. Wakamboenda kuna nasekuru nenyaya yako. Iye ndiye akanditi iyo nyaya yangu ndamupira ndamutaurira. Kwasekuru wakaenda. Wakamboenda ere kuna nasekuru because iwe une kwawakatora mukadzi kayo. Ndanditi. Wakaenda kwero uchiti sekuru ndaenda kubvisa pfuma inini. Asi kumba kune mukadzi atisikuwirana mukadzi ari kunditi inini usandobvise mari uchipa na sekuru. Ende ubvise mari inofana kuenda kuwedza. Saka na sekuru ndibatsire inani ndingakwanisa kugara nemukadzi asina kubvisira pfuma. Wakaenda ere unoita zvinhu izvozvo? Handina kuenda. Nemhaka yei? Pambacho unenge udiki kurusaziva. Nhasi sei udiki hwako iwe wakura nhasi manje iwewe. Ende nhasi sei kuti pane pfuma yapo wakwana mari iwe kuti ndakwenda unopauna na sekuru. Sei usisi kuenda kuwedza unotsvaga wana Story wape mari yako. Handikumirira mukadzi kuti ndiye anenge ari kuzenda ndiye wangandimirira. Wangamirira asa auchada kumirira pamwedzi unoyu. Mwedzi uno auchada kumirira. Waukwanisa iwe kunotsvaga mari. Wana sekuru wakwanisa kuti tipe mari, tipe pfuma. Ubvoenda kutsvaga mari yacho vhora kuapa. Asi pawaida kutsvaga mashure mukadzi aiti pfuma yangu inoenda kuwedza inini kwaStory. Nhasi sei iwe usina kuti sekuru futi handisi kukwanisa kupai mari bhozi mukadzi uyu akanditi mari yaifana kuya kwamuri ifana kuenda kwaStory. Waregera kuda. Apa changambira ndamirira kuti kuona kwanga ndaita izvozvi ndopanga chazoda kubvunza kuti ndaoda kuziva kuti ana tizvara wangu wandofanira kunge chipa zvinhu zvangu ndowapi. Akakuti inotsvage mari ndiye. Ndisekuru. Wakaita dare nasekuru. Wakaita dare nasekuru here. Sekuru ndakavafonera vandini ndikuuya. Ndati makaita dare nasekuru here. Pawakatora mhuri yavo. Pawakatora vanhu mwana wavo wakamutora papi. Wakandidza kumba kwavo. Wakamudedza kumba kwavo. Kumba kwavo. Watisiya mwana wedu. Takutora mwana wedu isusu. Kana kuda kuzotera mhuri yako uchazoya nepfuma. Musi wacho wakaregera kubva wadza sekuru handikwanisi kuya nepfuma pano. Because mwana wenyu uyu akati pataitadza kuya nepfuma makore esi aya.
mwana weyu ndiaindisa nefuma papi pano wakaregera kudaro. Ipapo ndandita kuti ipapo chimwe chacho isingazivi changamira. Chaungasoziva chipo. Mafambisirwo anenge achizoitwa nyaya kunzi. Tawakuzwa nhasi taungasoziva mapurisa. Ndandisina vanhu vakuru ndakazonosonya yangu kuvanhu vakuru kuti ndona nawo zvinhu zviripo. Vanhu vakuru ndovabva kuti enda kudaro usazombofa wati mudaro ini mukadzi handisi kuda sei? Handisi kuda. Aiwa vanombondida. Nyaya iri very clear panapa kuti iwe mukadzi hausi kuda. Handisi zvemukadzi uyu chacho hauchadi. Zviri very clear panapa. Akasiya mari izvoda kumba mudare muchiona handichamudiba ndanoita ushungurudza handichadi murume uyu aripo aiwa mubvisi Kana wari mari yacho itoripo padhuze hadi yekumbotsvaga kana saiwewo murume mukadzi murume hauchadi because wakuda kuenda kwaSami. Hapana kwandida kuenda ndichamudiba nekuti murume anonyepa handinamba kuti anonyepa izvo zvanimamuzwa ari kutadza kana nekutaura anonyepa kuti fu zvese vatanda zvokuita anonyepa murume kuti mbwe haaakwati anonyepa kuti saumbowisapo memory card urambira unyepa ere murume kwete kunyepa kuti ini nandichamudiba anonyepa anofuridza ndogara sei nemunhu anonyepa ndogara sei nemunhu anonyepa ndogara sei nemunhu ndo chimwe chacho asi mumbanga ndishungurudza 2 kusandichengeta 3 kusachengeta vana 4 ndo marise zvacho akawana mari hauikumba 5 days asipo anoziva mari yapera indiri kusava newana vakaipa mbwe haititadzisi iyi inenge nyaya ye1 kai ndiwe futi wakagara pane mukadzi wako amwene waya nati amwene wacho mai wazoya nelistrauriya semunhu ada mhuri yake. Buru wangu ilo pepa ilo nekuramba nazi Zambia times 50 years. For Zambia 50 years, sugar 10 kg, rice 10 kg, salt 2 kg. Manyanya. Manyanya. Everyday milk 3 kg. Simple green bar 10 bars. Say 5 kg, salad cream 1 kg, tea, coffee 500 grams, but soap get 6, but drinks 2 crates, nyama beef 10 kg, asiri mbuya ugu 20 kg, flour 10 kg, ugu mbuya mne ane benza rake huyu jemu 3 liters, Toby 3 liters, margarine 2 kg, spaghetti box, macaroni 9 kg, roll box, chingwa, coffee. Dancing. Aiwa tapinda. Tinosvika December kana kuti. Ndataura ngati kuri kuya tax shop. Tinopinda mu Christmas. Izvo. Zvinoda moti kada nyuma bongo inosara pasi. Hanzi na ambuya ndikuda izvo. Hanzi 400 tonayo kati. Mupambo. Yapa mari. Kote zvanoda vati nakuda 400 yangu nhasi waita ndarichiwa pa 500 yako aiwana waita plan yes kandu plan yaurongwena unongoita still ana sokutaura kuti uri kufunga kuti uri kutivhara sero kuti zvenge ndingachigonosa uchida iro 400 hausina futika hausina 400 ngada mukadzi vadya futi 400 apa toisa nyaya kudai wakudya kuti 400 ime kada imi muri munoisungira ine basa remukadzi ndisina bandi handinge wocha kwazvinoona ngataure pane kwarume ayo katsvayo sichinyebera kuti mukadzi ndikumuda haasuda because kana urikuda mukadzi ndinosungira mari yacho uyo akadhisimiswa ngemukomana ari uko wekumudzinga mawaya uyu mukomana ari panamuyo mandibhuru wedu ime
Utera mukadzi wako ukairwa pasi mukomana. Imi. Hakuna usiku masikati. Adini. Abufwa. Tuda mombe 1 nembudzi 2 neblanket 1 neZambia. Ndichiona. Mombe 1, mbudzi 2, blanket 1, Martinez size 6. Ndipe bopende ndichita. Martinez size 6, Zambia. Wani mazambia acho. Hatengi mazambia yenyu baya madonation. Kukacha kusina kana basa. Mukono kune basa ndo. Zasikweso. Uko kwa kuzvimagorosa munodimbura siri rinenge riripo. Rakera mai rinenge riripo. Ndo baba kana akashaya chinhu hapa. Akonziba ari important ndiwe wemadhiriva. Wapera wako hawaiti zvakanaka baiwe. Bali munochita sei mukadzi uyo ari kuti anzi murume andishadi. Anosafa. Munodimbura gorosa rake. Kundomupare kuti waone masikire warusisa zvinhu zvavo zveumai. Tawirirana. Mbudzi ingani? 2. 1. Atamisa 2. It's okay. Mbudzi dzake 2 neZambia. Unofanira kuweki zveri hadi ipa panyaya. Ngei wana wakakongwa unenge una mbuya. Wazwa? Ubatsirana naye. Ndutaura iwe. Nyako tunoipedza musi wa 14. Tikuda summer. Ndizvo.